asi ndikakwanisa kuti ndiinde pane maworksuit ndinokuvigai worksuit ndofunga da kuti muitwe yakafana neyababaruka nhasi motombo-ndiperekedzawo ndida kumbochinja rodi dore 15 pachange yasa maoxide vanazowedzera 1 yedhora saka paita 6 maoxide pandizoti anokwana ndiwo vanditire yanzi madhodho ndinonge vanotengesa zvakasiyana bhozi anofanira kunge ari 2 muchipepa saka vandipaverengera 1 nditounofila kunge vanditsotsa ini red black toisa black motongoshanda neiwaya mungoita kuti zvikwane zvakadini mozotsvaga mataya ekupisira muchiputa kana muna here hamuna here mataitaya amunoziva zvimatai apiswe modzi chero akangobvaruka mutotsvaga because mangwana ndofunga fulo inogona kuiswa. Say guys for the people kwese kwamuri ikoko nhasi ndikuhwa kufara nekuti plastering yedu yakuda kupera but tichazodii vachazoslasha zvakare uyezve pano tava nedhoo 1 saka ndo dhoo redu ratava naro nemaoxide lai nemaoxide ayayaya maoxide ekuti vange vachizobatsirikana pakuisa maflow saka isitambototorara tiri kuti the cheapest dhoo racho nemhaka yekuti mafanzi edu ndo asina kumira kwazvo pano pari kudiwa madhoo 2 izvozvi tine dhoo rimwe ratinaro dhoo iri ndatenga $15 ndatosenda kuembrace ndokwandariwana $15 kureva kuti kana ini tichinge ndichienda kuzhombe ndinenge nda kuzhombe vari kumati $18 saka pane e15 pane e20 saka zvandadiscover pane e15 ane zvimagepi zvaanazvo saka ndo zvaitika ndo ratatora saka pamwe iri vacharisa mune room pamwe vatinganyanye kushandisa ndo rangachonzi the best racho pane madhoo e$15 e20 ndo acho ari kunzi akapenga acho pahudhu yachoni iyoyo ndatisingari afford because taachida zvakare maoxide saka tichibva ipapo tochiinda panhau yemagirazi achapinda pawindo rega rega pandakabvunza both kuzhombe uyezve nekuempress vari kuti window frame rimwe chete ratiri kuti iroro chiburi chose 1 icho chinoita $12 magirazi acho kureva kuti 1 tiri kunzi chi $2 zvinoreva zvakare kuti techiti 12 times mawindow frame adu ari 4 zvotipa chii ndo $48 ndizvo ka saka tinokumbira kana vachikwanisawo kutibatsira vanenge vari kutionawo $48 yekuti tiisewo magirazi mukati umu kana ava matinded ngatiti havana havo ningirikini maketeni ari kunzi $2.50 zvakudhipenda nekuti iwo mbudi yako yakamira sekuti modawo kuti vaite tinded here kana kuti woitaiwo masithrough. I think masithrough ndo akachipa nesituation yedu yatinayo izvozvizvi kutora zvinhu zvakatochipa ndokuri nani ine mere madzi pati yedu takatoda makeji mangani kana tichizobvunza futi veikoko kumawindo kuti kana windo rega rega futi munoriita sei saka zvekuma 8 kgs ikoko meaning $8 tiri kutarisa kuti $1 $15 pati yedu $8 tabva ipapo zvimaglazi zvinopinda mukati kana kuti mawindow pen $48 tabva ipapo oxide ndo yataanayo apapa tochiinda pamazvipikiri zvepamadhoo ndambobvunza vanga vachi $1 per 10 kureva toda $2 muzi kubata mondiremesa kusiri uya kwandiri babaroigwa muremu wacho vasara mungabata zvokudero nandi saka then the other thing zviuri zvekuti pamba pange pachivhugwa nekuvharwa izvozvo ndo zvangu zvandisina kukwanisa kubvunza asi normally zvimaoriginal ndo zvatinoprefer zvezve zvanzonzi $2 ndo zvandosiziva saka kana zvozviuri zve$2 kii moona kuti $3 kana zvazogombera maybe tumakiite $2 asi dzema3 ndo dzakanaka nekuti munhu afojeri kupinza kii yake ndo maybe kamukakwanisa kuti pamwe vanokwanisa kubatsira vanga vachitibatsirawo nazvo kupendi
anowanzonzi $25 vanoda vaya kuti imbai dipeni kana kuti iri kura zvidobi-dobi saka tingaambotiratidzawo vekugoko kuti zvidobi zvinhu zvakamira sei saka ndo zvatinazo haisati yapera kuna vanogona kuti yo zvinhu kuitika haisati yapera vachiri kumbopesa kuplasta nekuti ndini ndakarequesta pane imba yandakaona yakaitwa nabhudhi ava pamusoro apo ndakaifarira ndobva ndati can you also do that design paflat yedu iyi pamabelts kwawe toto ende sasa tamboita design iyoyo kumaprojects edu ekumashamarians saka ndakavarequesta kuti vaiite design iyoyo ndo yavari kutiitira bhudhi vedu ava saka tiri kuvimba kuti zvichabuda zvakanaka ine mary saka tichidero maybe mangwana ndo pari kupeswa kudero vobva vaslasha because vakwanisa kutanga kuisa maflow vasati vaslasha vakanga vapedza kusa kuslasha then kwakuzotanga kuisa maflow tiri ipapo toda kutendawo namadha ava nasekuru ava vari ukokokoko vari kumiramira chaizvo kuti jecha nepitisend kusenga nengoro nepitisend dzamuona kuseriko zvakasengwa nengoro negraven with the other guy hapo pano vanga vasenga nayo ngoro dzavo dzichivhunika mataita sei toda kuzvitenda avo mune muri munin'ina mutevedzani ava kubva zvatata vachiuya everyday ava patikamboita interview inishu murume akachitaura ari muinterview ndo mudzimai wavo vanenge vachiuyawo vachibatsiridzana namadha achiona kuti zvikufamba sei toda kuzvitenda kuva kuti mhuri yachoni vari kubatana kuti bhudhi vavo vange vachinge vaine musha uchipera vachionawo vese handiti mutendawo nebasa guru ramuri kundiitirawo pano pese zvichaperawo nevose vari kundibetserawo ndinongovatendawo ndinongoti nezita rajesu Konorio aire, konorio aire, Yohani moto aire, Yohani moto aire, Yohani moto aire, Yokakomborerwa aire, Hallelujah. Maita basa maita zvokuti demet Mwari ari kukudzwa kudenga nepasi kunomile kakulu Amen. Ngokumbira kuti kwasara dhori imwe kwasara dhori imwe ndinovimba kuti baba vari kufara zvisingaiti vari kungoti kwasara rimwe dho rakafanana neratakabata ramuri kuona and then vari kungoti zvamuri kuita mashamari makapenga ende munodadisa zvisingatomboiti nekuti vanga vasingambofungidziri kuti ndo zvingave zvichiitika pavari saka mufaro wavainawo kana nekutenda kwacho havasi kutokwanisa nekuti vane mufaro wakazadzwa zvisingaiti saka madhoo redu 1 nemawindopen edu pamwe chete neiyo pati yacho ndo zvinhu zvasara kwatabva kure tapadhuze apa asi padhuze pacho pari kugombera ndoshuwa saka kana pane anokwanisa kungotibatsira kuti dhoo iro rasara iri uye zvipikiri izvozvi zvemumahinji wati nezvekuvharisa nemawindo kungeti avepo vanogona kuzoti zviye zvimahendo zvemawindo panogona vapo kusungwa newaya hambozviona nekuti pasara pepa ndo pamagirasi ekuti imba yese iiswe then neiro rimwe dhoo nezvipikiri zvese zvekushandisa pamadhoo patasara napo parikudiwa ndofunga tikabatanidza mari yacho inenge iri less than $100 iniwo kusaidi kwangu ndiri kuwedzerawo zvandiri kukwanisa kuwedzera zvamusingatozivi kuti ndo zvandakapinda nazvo kumabhridha kweduku ndakamiramirawo kuti tinge chimabhadhara kuri kusaidi kwedu isusu vamwe hatozvizivi kuti ngati ukumashamarians achitibatsirawo nemasemende nechii iniwo ndobatsirawo kune zvimwe saka ndo zvinhu zvandakakwanisa kuindavhena nazvo nezvayo zvandakataura pekutanga kuti ndo mabatsiro andakaitawo saka izvozvi zvasara dhoo irori rimwe chete
zvimahinji zvachoni maglass ekuisa pamawindow uye pati iyoyi ndo zvinhu zvatigombera izvozvo kuti titi imba yedu yapera. Uyezve kana panoda kuva blesa nekuti pendi yedu inge ichiblinga blinga zvakangonaka, bhaketi rowanzonzi $25 kana warionawo rakachipa rechinzi $22 isu tinechida mabhaketi maviri, saka tikatiwo 22 kana 25 iyoyo tikudhira neamount less than $50. Matinda ana achinzi $1 kana kuti $50 akasimba stereka anonzi $50 ndo matinda zatoshandisa pakudi pakupenda. Isusu toda kuti this time color yedu toda kuichinja from mashandisira tinosimboita kuti light grey, this time toda kuti ite kakusvibira dark grey, saka tikushandisa dark grey and white pamauyu edu ndo zvatiri kuita pamabelts edu timboona kuti ichabuda sei. Saka nezita raJesu tofunga kuti zvichafamba zvakanaka. Madza chimbotaurai. Aiwa, isu tinongotenda chekutanga ndine mufaro mukuru. Ngatimboimba ikanziyo kadiki-diki tichifarira zvatiri kuitirwa. Ndiani waronga izvi? Ni Mwari wakanaka. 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 Ndiani waronga so? Ni Mwari wakanaka. Ini Maria chokari nekufarira zviri kuitirwa bamukuru vangu nemashamari enza avo akabatana naye mutumwa waMwari vanove ndivo sisi sharo avo. Tiri kufara zvisingamboiti nezviri kuitika pano. Ndinofara kuti bamukuru vangu dai Mwari aivagonesa vakwanisa kumborara muimba yavo vachifarira nekuona zvavari kuitirwa nehama neshamwari. Tichikumbira zvatiri kuda kuti dai Mwari atungamira kuti dai zvachingopera dhoo riri kudiwa netupikiri netumagirazi netuchii. Naivo sisi sharo vari kufamba mungoro dzemoto kudai, dai Mwari vachibata mudhiraivha vachivanzvengesa vakwanisa kupedza basa ravo mune zvakanaka vachibuda chiri nezita raJesu. Amen. Chimbotauraiwo. Now it's your turn. Kuitika mukoma wangu tanga tisingatarisiri kuti angaitwa basa rakadai, asi nokuda kwekuti Mwari akapindira tawana zvinobatsirawo sishero vauya kutibatsira. Pane zvinodiwa zvakawanda zviri kusaririra, ndori kudiwa maspikiri kudai magirazi acho nezvimwe zvakadaro makizi ndo andanchikonowa ndindanamira kutaura. Izvo zvese zviri kudiwa dai mavayamurawo mavabetsera kuti basa ravo riendeke rinde mberi. Isi takatarirawo tichifarirawo basa ravo ravari kuita zvatati tisingatarisiri. Amen. Babaru vataura idziko. Sirasei mashamari enza, asi tiri kufara mudhuri wedu wava kutopera nemadhoo avo avari kuuya nemakiwo tokumbira kuti vabatsirikewo nemakii nezvipikiriwo. Tiri kunyanya kufara nekuti kuti zvakuinda mumagumo ndotenda hangu zvauna magumozve handizvo taurai sekurubheni. Tinotenda shuwa masamareni nekuti simudzira kwamuri kutiita rambai makadaro. Kwamabva ndokure muri yeZimbabwe kwese kwese matimana muri kutibetsera kwamabva ndokure. Musanete makusvika ndotenda nezita raJesu hama dzangu. Saka pane munhu akatengera sekurubheni worksuit. Handisati ndakwanisa kuti ndiinde kune maworksuit, ndinoenda todhiraivha kuinda kukwekwe. Nekwandiri kuno kuti ndingofambira worksuit chete manjika. Ndaona kuti sekuti nhasi ndaikwanisa kuzvita but ndaona kuti zvazvisingaiti. Sasi ndikakwanisa kuti ndiinde pane maworksuit ndinokuvigai worksuit. Ndofunga da kuti muitwe yakafanana neyababaruka iyi. Chawana ndavharukirwa. Mashina yakavharuka. Chawana maita. Anavharukirwa maita. Saka guys vanodhiserva sekurubheni worksuit zveshuwa. Nemhaka yekuti panapa patakauya vanhu havatozvizivi pasina kana chunhu. Ndobva pangochekwa zvikanzi nokuti patakabva tava nemasemende
zvaida kuvata zvakagadwa nezvamukuona apa zvada kuvata zvakagadiwa tikamboti totsvaka pamba pani pekuti tizvisiye tikaona kuti kumba kwavava vakure ndobva ava vavolondiya ndosara pano ndikagadha ndo vakatanga kutsikisa pamusha ava babava vakavata vari 1 vachidziya moto following day ndipo vakazojoinwa nanasekuru jemu nanaamo kusvika muzuva ranhasi babava vari kungovatawo pano saka modhisefa zveshuwa wekisutu moziva kuti makavatirewo mudondo zvokwadi makagona zvoitwa nemashoma makazvikonywa asi muri hama yacho mukaenda kunovata kumba kwenu mukarega kuti vauye saka guys vanodhisefa sekuru beni wekisutu zveshuwa nemhaka yekuti panapa patakauya vanhu havatozvizivi pasina kana chunhu ndobva pangochegwa zvikanzi nokuti patakabva tava nemasemende zvaida kuvata zvakagadwa nezvamukuona apa zvada kuvata zvakagadiwa tikamboti totsvaka pamba pani pekuti tizvisiye tikaona kuti kumba kwavava vakure ndobva ava vavolondiya ndosara pano ndikagadha ndo vakatanga kutsikisa pamusha ava babava vakavata vari 1 vachidziya moto following day ndipo vakazojoinwa nanasekuru jemu nanaamo kusvika muzuva ranhasi babava vari kungovatawo pano saka modhisefa zveshuwa wekisutu moziva kuti makavatirewo mudondo zvokwadi makagona zvoitwa nemashoma makazvikonywa asi muri hama yacho mukaenda kunovata kumba kwenu mukarega kuti vauye